it shall be well. Zvichaita tsime kuti vane nyota vese munwe. Vhura Badman Bible, Ghetto Gospel. 1 verse 1. The quarantine, pana vakwarandina. Ndikutaura kuti pasvika nguva kuti vakatanga kudhisa makoko pina. Yeyu, oh, mwana wangu aifanira kunge ava grade 2. Yeyu, ndo zvakamisa breakthrough. Saka ndati zvakatanga pamakaunza curfew. Makaunza cough curfew. Matthew. Saka vakagadzira pandemic toti thank you. Yeyu, may the Lord bless you. Yeyu, makavhura brand new. Saka tokutendai I blame you. Makaropafadzwa vanatafadzwa vekuti amufe mazo ita yekucherwa kunge ngoda kwachiyazwa zvekuti makaropafadzwa vese vasingafe vakakwadzwa nechichombo chikazora choparadza. Saka ndati zvavakachamadza kuti wani makasvotoka kunge mupinyi webadza. Takatadza kuvafadza asi takaona kuti isusu takatadza kuiswa vaksini asi takaenda kunotsvaga zumbani. Saka mubani takatovhura makambani kubva tavapa warning kuti no hatizi vanhu vekuita experiment killing. Saka DJ Taxi hatina kuwedzera mamaxi, hatisi kuti isusu tiri kutenda mamaxi. Haaziriwa katichengetedza but takatora waxi tobva taisanganisa mumatanksi tobva tati we don't do the taxi but waki faki you don't taki kwara tisu tichitaura muri kuchengetwa nelaki isusu tochengetwa namwari kwete tumamari kwete tumahari twenyu tetumutonga twefari twamakatora kukala hari deseti mauya nayo kuna Dr. Gari kuti wai isusu hatizi muhari tichangomirira mwari kuti kazopfuura pinda verse 2 tichatovhura brand new. Yeyu ndo patapera curfew. Yo imimi ndimi mega mune matsamba ekufambisa after curfew. Vanonzi ndimi manephew amnangagwa vana Matthew. Saka mumugwagwa ndimi makakodzera kuti muzoramba muchipotera nemugovera. Saka mucha vana chiyera isusu vana vana matanyera vanopfeka manyatera. Isusu tinoponeswa nekurarama nekushuta mavidhio nemakamera. Imimi munoswera mumatanyera. Isusu tiri vema akapela, tiri vemaguka makafela, tiri matela mabrandon tela. Tinotosona kuti wane kurarama kunge amai vavikela. Zvakatoitwa vamwe vane mashabhini manotekesa masupa mikela. So we don't do your things, we do our things. So zvakangofanana nemunhu aimba kuhondo uya ainzi chings aito dyawo machangs but akazofane cancer mumalungs. Isusu toti chingoti tiende zvedu nemadrugs. Yo ibande saka rikande itai kuti vakabatwa necorona vasawande. Yo saka pandemic